Tete mazuva ano muri kuhodheiko kwamuri kuno kwamunoenda kunohodheiko mazuva ano? Cho chikafu chepano chisingaibve chakaita seko? Tarisai muone zuva ratosvika kudai. Musana uchakutogadzirisa ndambonotaura naye hama. Zvese muchingoitirwa nemusikana kubika, kuwacha, takurirwa paper bag repupu zvese kana nemurume muchiitirwa kuainirwa hembe dzake. Asi dzenyu ndiye nyakumutsvaga saka ndodiwa anga unoti basa racho riri kundiwandirwa panapa. Papi panowanda basa ripi rinowanda? Tete pane zvekuita zvakawanda pano. Amen. Sekumufesi wenyu. Mufesi wangu upi? Murume wenyu zvetete mai. Nomurume wangu ndiwe waungati mufesi. Zvatete asikana. Eh, vanhu vakakunzwa uchitaura unototaura Tete, ah, Eh, tamajokes anosekesa. Tamba nemajokes anosekesa makuti. Zvamatotsamwa naitete. Kana kungotogadzirisana. Eh, Vari kumurume wenyu. aiwa. Alright. Mandiunzireiko semuroora wenyu so. Eh, iwe wakatombondiunzira chii? Showe. Handi mauya kuno here? Handiti handiti munhu handiro kanoenda kunobva kana. Namba dzangu nadzo. Kana dzana amai dziriko. Vari sei kwana mai? Inda haanda nenguva mazuva ano. Vari sei zvavo? Ah, ya. Ndimi muchocommunicata navo mototiudza kuti vari sei. Ini ndinokucommunicatira nevana amwene vako. Semwana wacho kwati. Hautotaure navo. Uyu anondishamisa uyu zvakatoomera. Hanzvadzi yenyu. Hanzvadzi yangu zvaakaroora. Ivava ndiwe inini inini amwene wangu naatezvara vangu ka every day ndichitaura navo. Afone kuvatumira magrosari nekutumira. Iwe hauna chaunotoita. Ndichagadzirisa zvangu kana zvikatibatani. Ah. Matonditsamwira naitete nenhau yeishu iyoyo. Unongotenge kachironda kemunhu ino so kubhohwa. Showe. Makoti. Kungo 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 kungobhohwa so. Hausi munhu akati changamu. Ndikugone ndikuzive. Kana kuti pane zvimwe zvamakatongondivengere nyaya I don't know but You can't munhu wekuti unotondibvunza inini hauchengeti vabereki. Kuda kungozivawo. Asi vako izvezvi amai vako vari kuita kudai. Wakambomira kuti zvinhu zvako zvitambanuke. Unongotaura tete kuti amai vangu wani nhai vedu. Une rafu ndosaka. Yowe. Utopindura zvaunoda. Hey. Gadzirei chikafu pano tinotofa nenzara. Indoudza musikana sezvanambotaura anokuigirai. Tigirwe tipa munhu nezvakatochena. Chikafu chabikwawo chakachena. Asi tete ndiudzivika ndombobika zvine tsvina here ndambokubikirai zvine tsvina here kana kunwa mvura ine tsvina pano makambonwa mvura ine tsvina handi mhanye mhanye inokutengerai mvura motete kuno yekutenga shuwa. Umwe mubvunzo so yaunondibvunza ndinotoshamisika. Iwe hauzive dhigiri rawakaita kuti ndere unenge wakatotrainwa dhigiri retsvina une dhigiri yamheno doctorate yeutsvina chaiwoje une asingazive iwe wega uzive pauri papa ita kudai nditaura hauntonzwewo haunzwe anazviradai e wageza mimi nehanzvadzi yenyu pane problem hanzvadzi yenyu nekusaidi maybe ndatoti apa mwedzi yega izvo mese mukadzi titsvi changamuka uchimhanya mhanya uchiita sei sei uchigeza makuseni enezvi warara mubedroom mune hanzvadzi yangu uda kubata chikafu at least uyu ato ari kubika uyu tiri kuziva kuti ari clean arara ari makeke iwe hameno zvangochita unonobata chikafu chati chadya hauna kugeza andikuzive Tete tete vane utsanana ee ipo pano handidi kana kutombobikirwa ndakuda kutongobikirwa naiyeyo iyai musikana iyeyuyu Imi mutete ka nditoona kuti munenge mune maprevious neni bose. Ah, inini ndati ramba wakagara ndakuona kuti ucharamba wakagara pamani ndoda kuona kuti ucharamba wagara pamani nomupamevayira shumba mu eh asi mba mangu ndini mai vepamwe. Ndichida kuti shona yenyu iri kunyatsoreveya. Tangotaura kuti toda kuona kuti umhai hwako unosvika kupi. Eh, tichazviona. Nenguva yakareba sei uri amai vemunomba. Yowe. Hey. Ya, masura. Ndokupera kwemashoko angu iwe magare nawo umwe tii wakagara ipapo uchinyatso kumaprocessa. Toda kuona kuti muno mevaira shumba kuti unomugara here. Musaite kunge munovata nehanzvadzi yenyu asi munovata nehanzvadzi yenyu kana munorara naye here imi shanje dzenyu apa dziri papa Rega tione inga tiri kutaura tinoda kuona wani kwazvinosvika kuganhira kwako kuti kunosvika papi gore rino regai tione kuye uri kusekei apa Wakunongedzera ndiani iwe? obvious kamunani muno une zera neni here uri wegore ripi kwezi Wakazvarwa rini? Ndiri kukubvunza mubvunzo. Iwe wakazvarwa rini? Wewe, hanzvadzi yangu yakanditorera chii chakadai? Wakuti iwe inini manje inini. Iwe isusu tinotoda varoora vanotipfugamira vachitiombererawo ana tete makadii vachiita vachiita madanha tichiita madanha nevaroora vedu iwe unotodonongedzera uchitiwanditanga shamwari oh. usade kuona kuipa kwangu wazvinzwaka usatombode kuona kuipa kwangu zvako kana kunditanga uri kunzwa Hakuna kuda kunditanga ini. Mazuva ako averengeka. Mabate mashoka. Averengeka uda kuita kunge ukangwara sere kunge uri pamberi pezvinhu uri kuita uri kuseri kwazvo. Hauna chaunoziva mulife. Hauna chaunoziva cheupenyu. Tinozoona cheupenyu. Iwe unondiudza upenyu uri ani kwewe? Upi upenyu? Iwewe ndakuudza kuti usapota uchida kuchida kutaura neni mwana. Iwe ndakusakujairira. Wakatorwa kumusha kuna hanzvadzi. Zvine basa rei ndatorwa kumusha? Iye anga andidirei? Andi anga andida zvine basa rei newe izvozvo? Akuudza zvakakuda ndiani? Saka kugara Akuudza zvakakuda ndiani? Kugara muno kudiwa. Pindura akamubvunza akuudza Saka zvakakuda. zvikureveko kana ndichigara muno kuratidza kuti muno. Kungogarawo. Ah, hey. Munhu asina kana kurairwa. Kwewe wakarairwa. Iwe wakarairwa. Iwe undidzikamire. Mwanawe, ini ndinokublasta. Ndinokublasta izvezvi. Ndinokuaina, ndinokuaina. Unonyepa iwe. Unonyepa. Makoti yes, tete. Chimbotogara pasaidhi pangu apa. Anti. Ah, iwe chikafu ndanzwa nenzara. Uye ndikugadzirisa. Eh, ndikugadzirisa. Ndakaenda andi munofarira maguru kana ndakanzwa baba Nikiri vachiita. Eh, ndo andinoda chaiyo chaiyo chaiyo. Kweuniform yenge siri kusvika. Kudii kweuniform? Aiwa, ona mapfekero Kudii akaita kwayo? zvinhu zvese zviri panze. Kuda kujaira kupfekedza vashandi mauniform anoti guvhuru. Ende havatofaniri kutopfeka mauniform kubatira chirungu padenga munhu akatorwa kumusha kuzaka. Hey. Kuda kubatira chirungu padenga. Yeah. She's looking nice. Kaitofanira kutonyatsokuti mbichana pamusoro mbichana so kana iri uniform. It's better kuti utonopfeka zvako hembe cause ah, Haumuudzire zvekuita mumba mehanzvadzi yangu. Mumba mehanzvadzi yako ka- Hanzvadzi yako Imari akuudza kuti ani wataura kuti hanzvadzi yako ndiye akamutsvaga. Imari Ndiye yemurume wangu. achamuudza zvekuita. Aiwa, asi Wandida iye mari wana yemurume wakagara. wangu. Mari yemurume wako imari yehanzvadzi yangu. Imari yevaira shumba unoerei kwe? Yowe. Unoerei chaunoera? Hey. Tete. Ndikuzoti nyama dziri kurwadza makatravhela. Anoti mungade massage. Ndinoida. Ah. Sikana. Eh, mwiri yacho na Kubhebheji kure. kure unokuchito. Makarukwa zvakanaka. Zvakanaka ka? Eh, that's But so zvatosakara manje. Zvosakara. Ndikuti zvinyowani. Aiwa, zvane zvatoni zvichitiri. Saka munhu wacho anogona kuruka. Ii anogona kuruka pamusoro. Handiti unongochitozviona. Ii pamusoro ishomba Aiwa, ndakubata musoro ndizvo wenyu. chaizvo. Aa, bata musoro. Eh, ndizvo chaizvo. Garire pamusoro. Michikutanga rini kuti gara pamusoro apo uda kuura. Handati haumuudzire pekugara. Papa panyatsogara kana uchida kutomira netugunwe so pamusoro pesofa so. Ndangoti ndemasaje tete vedu wepo vabva kuura sikana. Bed bridge kunobata Harare. Siyana naye. Tinozoona isusu. Ko zvauri kudaira nditete vako here naiwe Misha? Munhu akauya nezuro shuwa Ari ndiwakutopinza. kutoziva kukosha kwangu se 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 uri kuziva kuti ndirani pa. Semera shumba wepano. Kubva zvakatooma zve. Kukosheswa naanti. Hapana. Iwewe hameno kungogoorera wakagara ipapo. Titange munhu ari kukuningina mazai. Kurarira mazai kudei kuti kunge zihuku riri zihuku riri. Tete. Kuri sei kwamakabva naini? Ah, kuri right uku. Eh. Eh, kuri right. Dziri sei mhuri? Ha, mhuri dziri right. Ndichatovafonera ana mhama nditovaudza kuti kunoku kuna auntie. Munobata vanhu zvakanaka. Vamwe ka pano. Ah, kunyepa. Vanhu vese havachauye kuno. Vakakura kudhara. Ah. Anonhingirika naye here? Madam vanonetsa here? Anogarika naye here kana hanzvadzi yangu chaiyo iri haina kana mufaro muno kuslima kuye kuye kwaunoona. Takakura takadai kaisu ndomubhodhi yevaira. Ah. Bvunza kuti pavakaroorana paipai vanga vanga akaita sei paakaonana naye paakatonyekwa nehanzvadzi yangu anga akaita sei. Sure here maiti? Putseke nyarara sure here sure here ita sekubva. Kodaira kachokwadi. Aiwe ndikutaura newe ndiwabvunzwe here? Ndinoona pane ndichitaura paye kuti akazvizi iwe. Eh, mfungi. Ko zvine basa renyu ndititi Inini ndakudza kugadzisa chi? But hazvidi kudaro vari tete mavama vati iwe manje Eh, ndiri mushandi hangu asi zvimwe zvacho hazviite. Chivapa respect iwe. Ndikutopiwa, ndikutopiwa massage pamusoro perespect. Massage. Kuine basa renyu. CD. Unopa care. Eh. Care. Ita. Alright. Hey, chazoganirwa chirungu chiya padenga zvino gore rino mwari wangu. Nhai tete, ana mama kumusha uko havana vakakuhwawo here vakomana kudrought kai havana kuafektwa. Ah, hanzvadzi yangu yakazovatumira mari. Oh, Saka vakastoka zvibage. alright. Ukuziziva kuti Vakagona. mari yezvibage yakauya hauzivi. Kuti vangatadza kuziva here? Haaziva uyu. Ndokuronga kakuti ana mama vane kiki. Kuti ndinodiwa, ndinodiwa, achidiwa nani? Iwe unotodiwa zviri nani samaid muno. Kunyepa. Michi zvauri kuita izvi ka handisozvifarira. Ufunga kana wiki wauya panapo but hey pana ndione wapagare. Kuganhira kwako it's too much panyanyisa handichazvifarire zvangu. Iwe uri muwadzike papo. Mimi, ndimudaire here? Ndikazodera manje handigoni. Mira ndimudaire. Ndipe mukana ndimudaire. Iwe nauyu achatogara pano ndiuyu. Iwewe kugara kwako ndokusina kana nguva yakareba sokugara kwako pano. Iwe. Eh, pano panoti inini ke. Iwe tichangoziva kuti pano panoti inini. Sekutaura kwandambokudza kuti ndichazvo. Apo. Kumbura inonzi maitiro kudii? Ah. Ah, iwe unondibata. Unondibata. Unondibundira chii baba? Eh? Kaunhu kakunodzana nembokada maitiro. Choko ndiita sei? Iwe unodzinga hanzvadzi yangu ona pachirudzi. Neiwe ndodzinga hanzvadzi yako kupi? Nekegiva hanzvadzi yako haina kubuda ichiti kuenda kumbari kunohotera. Iwe wadzinga hanzvadzi yangu panapa iwewe. Handina kumbomudzinga ini. Woti utsvina, woti uvenga hama dzangu futi. What's wrong with you? Nekegiva ndamudzinga here? Ini handina kumudzinga iwe ndikukudza wani. Maitika. Handikuti wamafanidza uri kundiitira iwayo. Izvi panapa unondiitira utsvina usingapere panapa ndotoku panapa ndotosemesa nenyaya yako iwewe. Woti hanzvadzi yangu chaiyo chaiyo mwana wamai vangu inini. Ndiwe wakudzinga panapa. Nei zvako caregiver zvinoita izvozvo. Caregiver vaudze ndavadzinga here chete? Handinombovadzinga. In fact pavabuda vatooneka caregiver handina kuvadzinga. Ndoidzingire hanzvadzi yako ini. Handikuona kuti caregiver akanyarara kutoratidza kuti nyaya yako haina kana haina Necaregiver kana kapindura kuti kana ndavadzinga here chete ini? Ndambodzinga chete here? Chero dai wadzinga unofunga ndakataura kuti wawadzinga. Angataura kuti wawadzinga here? But bati anofanira kungopindura kakuburitsa chokwadi kozi ino wakutondononge ndine utsinye Yes, paari. anotogona Pahama kutotya dzake. because still akangotaura kuti iwe wamudzinga ka. Anenge akutotyira akutotyira basa rake. Kana kutosara kumuravhasa. Anototya izvozvo. But ndakubvunza ka caregiver wadi wapindura pa ndopauri kuti pori pori samba handina kukubvunza here bati varipo apa kuti zvonizvo ndadzinga amai wadi wapindura chaunoda kuti sori chiuda kunyepera kungwarangwara nhima apa. Ah. Zino. Zino ripiko raunonzwa wanga uchidi kutaura saka izvezvi rapora kana kuti ndatukwa wafara now you are happy cause ndatukwa. Aiwa zvatondibhowa wanga uchidi kutaura ndakubvunza kangani wanga uchidi kupindura. Ndasanyatsonzwisisa. Ah, get away man. Vanenge vari mubedroom caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona aiwa caregiver troublemaker. Ndiye anokodza, ndiye anoita kuti zvinhu zvese zvisafamba.